bless you. Ndangweta this broadcast. Sevano andiri kuziva kuti vazhinji vedu tiri fastings 10 days, so prayer for breaking emanhero anhasi. Ndoyandaitira broadcast tinamate a prayer yekubreaka fast yanhasi. Toda ndinamate nemyama dzangu zvamunoshuwira muupenyu munoziziva. Nyasha dzaMwari munoda kuti dzibate in different areas dzeupenyu hwenyu. So ndoda kunamata, toda kudeclare favor, protection and blessing upon your lives in the name of Jesus. Baba ndiri kutaura kuti 2025 ngaave gore rakanakira vana venyu. 2025 nezvinorema zvaakatakura vana venyu vapei simba rechikurire, vapei kukunda nekubudirira. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice be silenced. I speak breakthrough, favor, protection upon their lives, upon their families. In the mighty name of Jesus. Varikuda mavisa, varikuda kutravela mukati merino gore Mwari. Ndiri kuopena mukana, ndiri kuopena zvidhindo zvenyika dzavanofanirwa kuenda. Nyasha ngadzidurirwe Baba, nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha, nyika nekuzara kwayo ruoko rwenyu Baba. Vana venyu vawanirwe nyasha pavanotsika Baba, vapei simba rechikuriri. Imi munoreva mushoko renyu kuti pawatsika watora, pawatsika ndakupa. Baba ndiri kutaura nyasha mukati merwendo, vachatravela, vachafamba, maopportunities achauya muupenyu hwavo aregere kuvajamba Mwari wangu. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice be silenced. I speak blessing, protection and favor upon their lives in the mighty name of Jesus. Mutsvene wakatendeka wenyasha wakarurama, Mwari wamasimba ose anotichengeta nekutigonesa, ndanamata neupenyu vana venyu Mwari mukati mano mazuva ekuzvitsaura ekutsanya vachitsvaga chiso chenyu nenyasha. Baba, vana venyu usanganai navo muzviroto, vapei a word of knowledge, vapei a word of prophecy. Varegere Baba kusangana nezvakaipa vasina kupiwa chenjedzo uye ruzivo rwamweya mutsvene. Ndiri kunamata Mwari wangu, ndiri kunamata Mwari wangu manheru ano. Varangarirei, vawanireiwo nyasha Jehovha. Zvavanobata ngazviendeke, masuo ngaazarurwe, denga ngarivavumbamire Baba. Ndinotaura nyasha kuchengetwa nekugoneswa mhuri dzavo Mwari wangu. Vanorwara ndinodeclare utano, nokuti shoko renyu rinoti nemavanga aJesu takaporeswa. Ndinotaura restoration pautano hwavo Mwari. I rebuke cancer, I rebuke TB, I rebuke HIV. I speak healthy, and I speak restoration in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nokuti shoko renyu rinoti nemavanga aJesu takaporeswa. Ndinorayira vari kurwara iko zvino kugamuchira utano hwavo. Nyasha dzenyu Mwari wangu ngadzivavumbamire, nyasha dzenyu ngadzidurirwe mumabasa avanobata, nokuti imi munoropafadza kubata kwemaoko. Ndinotaura blessing to flow in their lives in the name that is above every name, in the mighty name of Jesus. Lord, we thank you. Lord, we honor you. We magnify your name. We give you praise. We give you honor. Nokuti makanaka Baba, nokuti makatendeka. Vana venyu ngavachengetwe nenyasha, ngavagoneswe, ngavarwirwe Mwari. Pavanosvika Mwari wangu ngavagamuchirike Baba. Mweya wokuzvidzwa, mweya wokutarisirwa pasi, ndinorayira ushayiwe simba. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose, mutsvene wakarurama. I speak blessing, I speak protection, I speak favor upon their lives in the name that is above every name, in the mighty name of Jesus. Ndiri kunamata Baba, ndiri kunamata necheche United Family parasitana kuti Numeri 22 verse 22. Numbers 22 verse 22. Muprofita unonzi Balaam akagara padhongi rake. Mwari vakavhura meso edhongi rikaona mutumwa. Mwari vakapa the power of speech pamuromo wedhongi. Asi Bhaibheri rinoti Balaam wairova dhongi iroro rawanirwa nyasha idzodzo. Unoziva hama yangu muupenyu, Mwari unogona kukupa mhinduro kuburikidza nenzira yakazvidzika. Ukasaziva kuti Mwari vari kutokupindura nenzira iyoyo, unogona kudzokera kuprayer, unogona kuramba uchichema nekudemba kudai Mwari wandiwanira nyasha. Yeti nyasha dzinogona kuuya through mumwe munhu waunotarisira pasi, munhu waunogona kuona sekunge haasi chinhu, nekuti dzimwe nguva vanhu vanotarisa malevels nemaclasses muupenyu. But I've come to tell you this, kune dhongi, kune situation yaunogona kuandareta kuti iri business haringandipe breakthrough. Kana aka kandiri kuita akasiko kangaitwa ndivake imba yeproject yandiri kuita idiki, rega ndikudze chinhu chidiki china Mwari muzhinji chine maresults anoshamisa. Chinhu chidiki china Mwari muzhinji chinoita maresults anoshamisa. So panapa tine muprofita Balaam ari kurova dhongi rawanirwa nyasha dzekuva nepower of speech, rawanirwa nyasha dzekuva nemeso anoona zvemweya. So muupenyu mukati merino gore usava munhu unotarisira vanhu pasi. Mukati merino gore 2025
trusta kuti God can use anyone, God can use anything. Muupenyu hwako dzimwe nguva wakapotsa maansa nekuda kwekuti une nzira dzawaitarisira kuti Mwari ndo dzavachashandisa. Rega ndikudze mudikani, Mwari vanoshamisa uye vanoita sekuda kwavo. Nedzimwe nguva vanogona kushandisa dongi kuti rikubatsire zvausiri kuona, ritaure message yausiri kugona kutaura iwewe. Saka nedzimwe nguva Mwari unokuconnecta nekukusanganisa nevanhu vaunogona kufungidzira kuti havasiro the right people, nokuti isi takakura tichingoudzwa kunzi destiny helper munhu ane mari, destiny helper munhu ane potential yezvakati, but unombozara nedzimwe nguva your destiny helper ari kunida help yako mukutanga kwerino gore kuti azokubatsirawo mukupera kwerino gore. You remember nichitaura nyaya ya David, Ziklag yapiswa, vakuteera zvanzi vakaona mumwe murume anga asiwa munzira. Murume iyo aiva nenzara, anga ari murwere ndokubva arejectwa neAmalekites. But David paakapa murume uyu chingwa akamupa mvura yekunwa, murume akava nechikafu, akava nesimba, ndiye akalida vanhu kunorecover. Sometimes your recovery iri kuda kutorecoviwa newe. Sometimes the answer breakthrough yauri kunamatira is already on your way, it's already mupath yeupenyu hwako, but nekuda kwekuti kwauri idongi risina basa rawajaira kugarira mazuva ese raunotsikirira nekutarisira pasi. Zvimwe zvinhu zvakashoreka uzvingwarire, zvakatakura zvinhu zvinounza kuremekedzwa. Kana Jesu akaremekedzwa nekuda kwekupfuura nepamuchinjikwa, muchinjikwa yaiva nzira yakashoreka yekuexecuta macriminals, but it became a way yesalvation nebreakthrough yeupenyu hwevanhu kuti vayanane naBaba. So sometimes your cross is a place of pain and also a place of elevation. Saka dzimwe nguva mindiro yako iri kuuya kana kuti yakauya, kana kuti Mwari uri kuconnecta nevanhu, kana nerimwe situation, kana nekamwe kabusiness kaunofungidzira kuti akabude chinhu. But ndati dongi rina Jehovha haridererwe. Dongi rawanirwa nyasha naMwari rinoprofita kudarika muprofita, rinoona zviri kuonekwa nevane matitles. Mwari ngaakuwanire nyasha mudikani mukati merino gore. Bviswa mweya wekushora, mweya wekutarisira vamwe vanhu pasi, mweya wekuti kana munhu asiri mufundisi haana chaanondudza, kana vasiri baba vangu havana chavanondudza, kana asina kufunda sene haana chaanondudza, kana asiri kuhaya level yandinotarisira haana chaanondudza. God can use anyone. God can use any situation to bring blessing and favor into your life. Munamato wangu ndewo kuti Mwari ngavabvise mweya wokuzvidza wokutarisira vanhu pasi nekushora. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Tisanganiswe zvakare mangwana manheru paticha breakfast between 6 and 7. Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari verugare vakukonesei. Ndiri muno mu South Africa ku Durban. So vari muno mu Durban this Sunday ndine service mu town. Vari muno mu Durban ndine service mu town ku FM Church. So vari mu KZN, you can join me live. Tinenge ndichiminister ndiri kuna also be live on this page. May the good Lord bless you. Muswere munyasha muropafadzwe muzita raJesu. Amen. Bye bye yamadzangu.